ini sekarang buat patient satu tahun kalau ini sekarang buat patient satu tahun kalau untuk multi ini yang mereka ni mereka dari itu. Kalau sudah muzukuru, awal ni kapa mai keluarga, asal jadi orang agak ini dah ya kurang panas. Ini daga ngo miyara na njida eli pindu asise kuro ayo njia ka ba pindu ka ja sasa one o sanga ita umbaisho ai ba tendera shwa msukuru akatendera sanga itora mapicha ile andisha zihang asi mwana ka ba zuya ai ba zuya mbaka da sekuru na mbuya inini andisha na riba nda kuyeni ai mzukuru ba ida ake bharata kwamta ndongo mtuna apedza kudala kunopera sondo bandone tetwa kuya kati mbuya na sekuru lindu lwati mungu mufolome zvidhina mundo wazukuru wenyu wati ndomuwandisira umba kuva takafoloma zvidhina zvedu asi zvekutanga takangotengesa hedu tashandisa zvitatoshandisa ivata mukwangu bvauya akati matengesere zvidhina iwo vhonei murulunga ngaibva ita kugumisira ibvai maita rekuti siyai yakadaro musasatengesero toti tivavavavisi homba yacho aibva vauti gare bvauya futi kazi kana paine chikunetsa ndonditaurira vasiya ataurira mwana wababa mukuru unogara paumba vatenga kutema huni dzake cheka huni dzake dzinogango kumufoni dzaipiswa pazvapera vautoya nemabhiridha avo vabvai kutotanga kutoicherwa foundation bvatotanga kutohaka kumba yapera kuwakwa yazofwa ndakaona mwana uyu wakauya kuna baba wake akati kuda kuita chechi ishowa yakaitwa ndikati ina pane chakashata ina ndivira ndidzimubva kuti ngasaite chechi wakabva usunungoita chechi pamba vati vanhu vechechi vauya kudaro chakanishandisa ngechekuti pane munhu ane wakasumuka aibva ati ididi mai ava ndatiti watsvakire kuti wauya wagare panapa tawatsvakira kuti wauya wagare panapa vasumuka nemvura yavo yavanga vainayo mumbiya yavo vaenda komwaya kumba kwangu kazi kumba kwenyu kune shiri dziri kupindayo andandonyaraka asi vanhu vakachizoti waparara ndobva ndabvunza baba wacho ndikati ivi mai lameki uruti ini ndau yako kotsvagirwa panapo kuti ndigare handiti kicheni yake wazukuru vakandivakira ya saka pane nidhere kuti ungotsvaga unongoti ini ndakumutsvakira umba yekuti auye agare panapa saka zvine basa here ngutotaurira kana vanatete vacho vana vevanguru inini vana vevanguru ve vanatete voinda vakogara avina hapana ngongomurambidza ini ndinomba yako izvo zvibva zvaperi tagara wachibva umba yatopera zvokuvakwa baba vacho bva achitanga kurwara ndifonera tete wacho indasingaziva kuti kuseri uku wane zvauri kuronga hawo ndapane nechindaiziva uyu tete uya aibva asvika zvikazi nditete uya ini ndatumwa ndimailameki kuti endai modzinge mainini urigara paumba ini ndorasvika pasina umwe mukadzi ndinombopindura taudza nhangu naibva ndandoramba ndakanyara vabvapo uchai kuchita saa nemugwere ururwara haachataisi wakutondinherineri wakuchindoti iwo ndoda kusumuka pana ndochitanga uchindirohotera ini bvandaramba hangu ndakanyara kwasvipa akandosvika tetewa chakanishandisa ngechekuti wakatora baba wake hanzo dzeke kwakutora kwakuenda kugezesa asi akapfika hembe mini ndakatoshaya kuti chii izvo vatorana vaenda kogara kwamutare vakandiyepera kuti kwazi vari kugara kwamutare kwemasondo mairi noti ini ndini ndiri kukonzesa kuti arwara izvo ndobva zvapfuura zvepasinhapo zvekuti ndisende woti kwendandikusenza kwacho ndandarekeza pamwe ndakuchengeta kwacho ngotanga kuti akabuda angachadzokera ndobva ndati regai ndirekere hangu kusenza kwacho ndichengete baba zvaakurwara vandatofonera mwe muzukuru wacho uri South Africa muri kwamutare kuti ndiri kumbira kuti muritaurire kune muzukuru uri South Africa kuti ngaanditumirewo chikafu ini chikafu kunoko handisisina kubasa kwendaienda kwacho ndarekera chima zvinopedza sondoba zvibva zvauya ushiwa nemukwambongo urima vakabicha kaitengesa kwamutare zvinhu izvi zvibva zvauyawo ndobva ndachiti gare
atobva kudaro aenda kwaMutare ndobva ndombe ndakaona mwana wangu chindouya akauya angoona haatauri chinhu asi akadzokera kwaMutare wangu chindifonera akundipopotera iwe ndinoti usumuke ubve pamumba ipapo ndinoti mai wangu auya agare pamumba pangu ndikati ngenyaya yacho iriye iye handitone kicheni yake here ini ndehausi yangu ndakausi ndakaongirwa ngevazukuru wangu iye handiti uno hausi iye uno kicheni yake uone kana wada yongotomuakirawo zviapa nditi purazi yakakura ndoti zvindisina hangu mari yekuti ndichaendese mwana kusikuru ikandivotsvake hangu basa ndatsvakirwa hangu basa ngomwe unebhaud wakadzi vanebha newamwe nebhaud angugara mumatinga nyika vedu kutsondoka vandatoenda hangu kutotanga usenzi gore rekutanga rechi2 ndopakatsvaka vasenzi wake bvauya kogara paumba ini pandobva ndati ndikaindipoenda hangu kuona paumba ndainoti ndiri padhuze nemasandezi ayo ndoya kuona paumba ndibva ndasvika vanhu vaya varipo vandandochingamidza nangu navo zvakanaka ndibva ndasiya hangu dzimwe hembe dzangu dzendazvichakwana ndibva ndachiti hangu ivo vati imi muri kuya panapa Lameki panapa Lameki wakanditi hatichadi nekutombokuona pa panapa saka nyaya yenyu maizvozvatura usamuzwana wakanzikakurasika nyaya yenyu ndiyoti yamakaripota panapa makati makapisirwa mudzidziro mwana wakachizoti wasenzi wayo ndochifungira ivo wasenzi wake wechi2 kwawakauya ndope ndakachizosvika kumba yavo ndanda kuzosenza kuti ndope ndakachizosvika kumba yaitopedziswa iswa nefloor ndikati nditozva ndasvika ipapo ndikati ko hembe dzangu dziripi kazi zvakapiswa ndiLameki zvese hembe dzacho nemibhedha nemidzi yangu yemii ndiye akapisa zvikazi kana hapana zvaangondiita pa ndiri notombomuona maziso mangu saka baba mukuru ndiye akazobvunza kuti umba iyi irupedziswa ndiya kudai nyaya yekupiswa kwemba mati muzukuru wacho akapisa imba yenyu arini uyu ndiLameki wakapisa mukororo mailamekuri uyu yapo saka baba pamanya barikali asi iwowo ndiye wakati wakatimateri wakakumbira chete kuti dzingaii anodziva nhumuri dzinobarika baba saka ambotonga yakamaka bamba simunganisema makafamba sorry changamire nyaya irikutaurwa naamai ndinoti Lameki Chikombero ndine firstborn nababa awa ndi mai vakandibereka awa ndi mai nini nyaya yepamba patinogara its a long story kana muchinditendera ndinokumbira kutaura nyaya yekuti baba wababa vangu vaine barika saka nyaya irikutaurwa namai nini mazuva akuti bamukuru iri kutaurwa napamukuru wangu ari apo ndo wakuteera mai kwavari wakatoroorwa kwawakugara saka mai nini watone mwana ndokunga mwana wacho aripo saka ndo zvakaiti saka chakatanga kuitika ndechekuti bamukuru avo waindifonera vachitipopotera vachiti haufanhi kurima bhozi ndakatanga kuita bhizinesi rekuti ndinodi kurima pamba sekuti baba vangu vakuti pandakavatora vachirwara vangu vakuti ndauda kudzoka kumba kwangu kumba kupurazi kuwatsonga saka zvadaro so zvakachiti kuti tiende kumberi neupenyu tofanira kuti kurima bamukuru avo vachibva vatanga kunditi haufanhi kunge uchirima ndominda irimwa namai vangu asi baba vanoziva midhano wezi baba sekuru vangu vaine mubarika vakatowakira kuti uyu anogara kusaidhi reuku repurazi awa mbuya vadoko vanogara kusaidhi reuku repurazi saka zvakaitika kudaro vanoti chese chandaita vanenge vakuti haufanhi kudaro nyangwe munda wairi mwana mbuya wangu vandakanzina baba rima handina kunge chandakapisa hapana chandakapisa because pamba after 2 years yavari kutaura 2020 ndobva wakabva because kune bepa rirapa rakatogadzirwa kuti nabamukuru vangu ivava vachibva vaendesa kwasabwe vachitaura kuti mai nini vane
information yawaitotendisendera tete wacho she's late now. Takatoenda kwana sekuru Mafunga handina tete. Saka zvadaro wakabva takumbira pana sekuru handiti kuti ndokumbira wezi mainini wakanga wakapisa baba pasi petsoka wachawaswera wakasunga ndichizotaurwa nawo nemumaraini kuti uchasvika baba wako wakadi wakafa uye utore baba wako utsvage zvaunoita nawo pana ndapedza chikoro. Saka zvadaro ndakachitaura natete. Tete wakabva kwagutu ndokwanga wakarova wauya kunoku wachibva watotaura tikatokumbira tikaenda kwana sekuru Mafunga wakabva mai tikandosvika wezi mai wangu wakatobva pamba kare weibheki handiti hapana chawakabuda nacho pamba. Mibhedha yawarotaura kuti wakatenga hapana mubhedha wakatenga ndiyo yakanga yakasiyiwa namai nemawadhropu warotaura asi pandakasvika pamba zvanga zvisipo zvinhu izvozvo wezi papato padongo madhoo akangovhurika pasina kana munhu anga aripo pamba. Ndopandakachitsvaga munhu aigara pamba kuti anga achichengeta ipo pamba. Saka ndozvamanzwa wangu vachitaura iva kuti ndakasvika paine vanhu vanga varipo vanga vachigara vakatanga vachivatotorosa. Papazoya mumwe wechipiri wekutanga akabva aenda papauya umwe wechipiri ndovakanga vakutumira bwezi ndandakuda kutora hanzvadzi yangu mwana wakabereka iwa anonzi Viki ndichida kuti ndichidi ndimuendese kuchikoro. Ndatokumbira futi mai ngati uyu musikana mwana wemusikana anofanira kunge achigara pakachengetedzeka achienda kuchikoro. Iwo vanotozviziva zvandiri kutaura. Wachibva watanga kumutumira futi kumukomana ngari kwanga aine mukadzi vachimutumira ndozonzwa ndofonerwa musikana auya kunoku ndovana kuti chimuendesai kwaSagonda ndiite plan kuri safe. Wezi wangu wakatomutora futi kwatete mai Sagonda kwacho kwaigara vachiti muri kuabhusa mwana. Ndikati chimuendesai kwatete mai Sagonda kuri safe ndozomuitira plan. Ndopana ndakumbira mai kuti tiendese mwana kuchikoro. Ini panotanzwa zviyu ndakandosiya mumba makadaro ini ndakazosiya ndanongedza mba mangu ndatokiya nemadhoo angu zvinhu zvangu zvese zvirimo. Asi iye ndiye akatondifonera akatoti ndii ndakatonisana nekwaDC kumapurisa kototaura kuti wakandipisira zvinhu zvangu mapurisa ndo zvakadaro. Akatondifonera akatoti iwewo kana dai ukaenda komangara ini ndini ndingotoenda kubhadhara mari yacho akatoenda kubhadhara. Uyu kana umubvunza ndaitisana pambhedha iye ndiye akandidzinga zvese zvanotora ngezvekunyeba ndiye akandidzinga wakapisa zvinhu zvangu muchiri mwesere mai iye ndiye akandidzinga wakati ndini ndakuda kuramba ndini ndakumira saba vangu ndini ndira kuramba iye zvese zvanotora ngezvekunyeba. Mwana wamina ngewani ngewangu nababa ai wakatoendesa ndandichiti wachapenda wakatoendeswa mari neukanyazika wakarohwa warogara kudongo ndokune kwawakarohwa naumwe baba. Papepa randakupairwa bamukuru wangu ndo akatonyora futi kwaSagonda wakanyora mapepa nemameseji awaisendera tete wakazoshaika ariko akanzi WhatsApp chichi kuseri wacho achiti kwanzi ndakazona murume wangu anoshanda mwezi wangu atomboendesa kesi wachiti hawa anoshanda kwamutare ndavatora kuti ndovachengeti mapepa atoripo nemabhuku zvese ndavatora kuti ndovachengeti. Saka wakatoenda kwaDC wataura kuti hawa ari kushanda ari kubhadharwa ariona $400 asi azochengeta wana ndichibva ndaenda kukoti nemapepa ababa kuchipatara ndikasvika ndichibva ndaprezenta ndichiti baba havasi kushanda havasi kutogona kuuya kuno kwacho kukoti ndosaka ndakaenda ikoko. Then nyaya yekuti wakati ndabuda mumusha machikombero hapana munhu anombosvikapo handisingatosviki
Chadaito dani pandakatomboenda ndichigara nemukadzi wangu waitouya achibikirwa nemukadzi wangu tichitodya mukicheni mumwe chete nawewo vanondiziva. Handina wachiri pamba wangu wachiri pamba. Handina kana musi wandakavatuka kana kudiki. Asi samjenga ndi majinyima. Right, isso existe imba yakazvaere Imba Inautashanga tora zvinhu zvangu zviyangu akaburitsa kuti akabvisa. Hembe nemubhedha neudropu yangu nemapureti yangu akapanya panya. Unekwa zvakaungadzwa zvinombuya someone they use makapisiwa asi mautaura kuti hapana chakapsha saka munuti imba inautasa kuti wakabvisa midziyo yangu. Ndo zvakaitika. Sama muda midziyo yenyu. Nehembe dzangu dzakabvisa. Asi mumusha mamusiwa. Mujiri mumusha here. Ndakasunga pamusana pake yangu. Muchimumusha here. Mujiri maitikombiro. Kwakudini. Maimbo maitikombiro. Andi pano mwana nemuzende yembigo mwana. Iyo ngakazorwawo kukwase wangu akaenda wakadzokera for 25 years akaenda wakadzokera saka vakuti vakuti tikwanza kufana kudzoka ngei indadini madii yaika kana iyo mapurisa inotusvitwa seaso iaso saka namakariputa kumapurisa makaripota ndakaenda sokaenda kubhadhara mari wakatondifonera kekutanga kati kana ukaenda kumangano mapurisa ndikubhadhara mari ndibva ndatoenda wapurisa kuya nyaya chainotonga kochiwa chiita izvozvo ukai kuti mapurisa movha kuti muyaiyera zvato zvekare changamira mosaiuripa Vana mavikirizana kuzotaura kabisa. Right. Vanhu vazhinji havandizivi asi vazhinji ndinovaziva Changamire. Makafundana lakini Toki Jackson Chikombero ndini wasara mukuru pamhuri yaGopa. Jackson Chikombero ndini baba watafatwa wasara. Makafunda naye wasamanga na mto na madzire na umwetete pamusheda na umwetete right. Nyaya yangu kudare baba wakasofa 1977 isati tawaenda estate yedu Changamire. Saka tiri kuwaenda estate yedu pane mapepa yandakupa ndini executor. Aya studio 263 iri kutambika. Idrama, yes. Muridzi wenzvimbo uri kugadzirwa yamu trust deed ye106 according to mapepa ari yamwa. Taakupikisa tiri kupikisa hurumende. Handiti 2 ndaona imbwa dziri panapa dzakwira dzikakwira kugomo uko dzikatidzoka dziti mwemwe dzitenderera kune roambira yes, kune roambira. Pane roambira raari kutuma munhu. Ndini mukuru kuti kune uyu. Mai wedu ndiye. Hawaziba. Mai wangu ndi Jasmine Mbanje. Mai wako ndiye. no mai mbuya mukuru. Ndio mbuya mukuru. Ndiye mai wangu ndichipozve. Mai wangu ndi birth certificate yangu nobangeza kuti mai wangu ndi Jasmine. Inini mai wangu ndi Jasmine. Birth certificate iripo iyo. Uyu ndiye munun'una uyu. Kwandiri zvirundishamisa studio 26 andika indiri kuita zvinero every master of the high court uri kuti musabaki purazi famu 60 yamumaoko mehurumende musabate zvinhu musaonyepo yapiwa list ye106 inoincluda uyu inoincluda maigwidirwa maingosi kunosenda kuZP Bank kouya mai Nyashanga kouya mai Gwidirwa kouya inini kouya munin'ina wangu Didmas tiripo studio muri kutsvakenyi pane estate iri kuwaindwa
Yagopa. Surname yako baba wako ndiye nini? Baba wako ndiye. Surname yako first name ya baba wako ndiye. Ndiye. Huyu Pindura sawa. Pindura sawa. Dia wat. Uri go peri. Go pochi bozo. Uri pana. Ambo yendiba. Nyaupende chacha hii. Uri pana. Go uri po. Munutaki. Nyaya iruta ubandi my hour. My hour. Wakasimuka 25 years ago. Ne wanao wali wabiki. Wakaenda zataugwa. Kazaenda pachigodora. Wakaenda pakati. Wakaenda pakati. Wakatenderera. Ko uchita ngoti pamna ukasimani. 25 years. Ko yeimba irikutaurwa iri ukanirwa. Takaipiwa iri plus. Kwakauya John Chikombero. Tafadzwa wenyu. Anditika. Inini nemukadzi uyu naye na maimponda wakashaka tete na maigwitirwa tete maiyeka maizuze tete wakashaka saka zvafanana manje zvauri kuita kutuma uyu kodisteba uyu ndikauti bhutsu iyi kuibvisa kuti porisha wakutenga yangu hausibhatara bhata inini ndanokupa hangu bhutsu kuti porisha usabva watenga yangu wakazoyaisa zvinakata mukadzi wakakanya zvidhina uyu akapisa zvidhina nemunhu unonzi Makomba stendi taka uyu kwataurwa nyaya kuti pane mwana wakatora pikicha ibva yaenda kwazukuru vazukuru vati haha regaitika vakiri neuyu 25 years uri kukwangwari uri kuri hake 25 kwazotanga kuya unagadzikazi be very careful nazvo zvimwe murambwe amurambwe ndinodhiraivhira muzukuru wamurambwe haati izvozvo chirombowe muri kuti here nyaya yenyu paine iri kuti mai ava nemukomana uyu hawana chekutaura panyaya usina chekutaura ndikuyu baba wake uchipo uyu hawana chekuyo wakasoenda 25 years ago uyu haana kuroorwa boyo pane miraindierengezvifanana kuti ndisimuke mumusha menyu ndiri kuda mwana une kuti munobvunza wekwachapeta handimo inini ndozoti basa handimo handitongesi futi muroora handitongesi muroora ndiri kuda gupuro kuti ndisimuke saka mutauro zi hembe dzakasiyiwa ipapa ende uyu neuyu hawana redi yekupinda mumba iyi takamupa hoko ndini natafadzwa aricho ndini chakamira heti kuti ndikutaka kuona i ndaisokona hekwatsambie ndiunza mabhisikiti ti pamai manhiri ndiyo tsamba yakamaster of the high court ndakatopedza irenguri kuti mumwe machizva muto atuwira uyu mwana wangu uri beneficiary yeestate yababa wako hausiri beneficiary weestate yasekuru because wana wasekuru wachirimo ndo mabeneficiary estate iyo saka izvo muri kuita ini zvese handisi muri kumirira handisi ava baba wari kuita wind up estate yangu yababa wako kana wapedza kuita wind up estate yababa wako ndo mavari kugoverwa mugove wavo kuti iwewo mwana paestate yababa wako chakunze ichi ende vanhu vari kugove wavo i6 ava nevanenge navake mihanzvadani
including baba wako. Saka ibu hamukwanisi kutanga mutsatsura nhaka iyoyo kusati kwari decision yokubva baba kusati mazwa kuti baba wakapiwa pari chake ndechipi panhaka yasegre Tipo diripo inini tipo karabas. pamusoro ndingadaidzwa panyaya pafestival paiswa masamu 200 badhara rakanzi pane rakanzi viola mafunga versus Patience Chapeta nerakanzi Lameck Chikombero versus Patience Chapeta but same statement pane rimwe rakauya pamashure rarakanzi ndiri kudzingwa pamba nemwana kuti saka wati takuconsidere pamberi asi same statement then nyaya iri kutaurwa yekuti handisi kukanira munda wandiri kurima ndakanzi nakuomba rima imomo nokuti ndowanga vari mai wababa wangu avo namai wababa wangu avo i2 wakasiyana sekuru akasiya adhimaketa kuti wambuya wadoko wambuya wadiko vanatete variko vanatete mai mazwa vanatete variko vanondoziya wakuru vanondoziya kuti mbuya maijeri vairima mbuya mai Peter mbuya mai wababa vairima saka minda yandiri kutorima izvo ndizvi ndo yairimwa nambuya wangu handina kuti ndiri kutora zvese zvokutora zvine raini asi decision iri pamutemo ichauya patauya pepa remugwagwa zvakaipapo iwewe unogona kuti ndinobatsira baba kana uchiita kuti ndakota ndinobatsirani because iwewe level iri you don't qualify to answer kanzirima munda aunozomudadewa pamusoro emambo ina handina kuti zikutora munhu chiri nyaya ndataura pakutanga kuti baba wangu ava is good at words mafacts ari kutaurwa nyaya iyi kai kuti izouya ichitaurwa kunoku yakatomboenda padc ikauya mapurisa akandidaidza ndikaprezenta nyaya izvese zvayakaita wakutera mai ava sepsvimbo kuti watirwise bcause kumashuro ndikaindikotaure ndaitotaura according kune Samuel nyaya iri before us iasoni yekuti iwe wakapisa imba yani zvinhu zvamai iasoni ndio mhosva yakakunyumba and this court manje haina jurisdiction yekuzwa nyaya idzodzo dzeasoni nyaya idzodzo dzinozwa kumapurisa dzatoendobvunza kuti pamakanomangana kumapurisa mapurisa akati kudii nyaya inotongwa mirai baba mirai ambuya mapurisa akati chini nyaya inotombotongwa wakatobvisa mari sekufanira you are claiming that's an allegation you are alleging kuti akapiwa mari but hamuna kutaura ndiri kuti ini zvandakutaura ndati amambuya dzokai kumapurisa pandisika munosvika kuti hazina mambo mapurisa itai nyaya ipi iyi yemunhu akapisa zvinhu zvani akapisa imba yako mapurisa woita investigation yavo nechii zvese then wapedza vanokutaurira kuti nyaya yakuita sei kana yamupinda mukoti yopinda muchii mukoti titeseri izvi zvimwe zvese zvatikuti hadi kungonakirwa tinokuteerera inotidi handizvi but hazvina relevance but the case iri before us the case iri before us ndekuti mai ava kuti ndakapisirwa zvinhu zvangu saka ndivo vari kurifeya kuti chiendai kupi kumapurisa easoni ndio vari jurisdiction iyo pamusoro chakemberi ndaakupiwa mai wangu ngeuyo muerengerei pakazi mai wangu ndiani muri kundipa mai usi wangu erengai yako kuti mai wangu ndiani kuti vari kutondipa mai usi wangu ndiwo wakarora nabhoka izvo zvese zvapera chiita zvandakutaura yangu chiendai kumapurisa zvazvinabasa vangu hazvisina relevance nonyaya kuti chiendai imi monoripoti nyaya kumapurisa then kana mapurisa amaona kuti mapurisa haasi kuita zvomataura handika imi monitaura kuti mapurisa aramba
Hanzi ini ndio chikubatsira ndio chinoto mapurisa kana paine nyaya mapurisa otori pane nyaya kana pasina nyaya mapurisa otori napana chii. Pamusoro changamire pamusoro mako kudasi ndakatoenda paPP kwaDC akati nyaya yanga yatorikotwa kwamambo chipedzai muzwe zvichataura mambo apedze ataure zvaanotaura because yatova necase number kudhara. Saka ndakanzi dzokai pamambo muzwe zvaanotaura mochiuya tochiitora formally. Mapurisa adhiri neishu yeasona anopisa imba anotonga kumapurisa yeyo pamusoro changamirezve ndiri kuda peace papurazi ipapo yekuti ndiwainde estate yako baba vangu vakatonga pamanyara pana ndiri kuda peace yekuti ndiwainde estate yako not interference dziri kuita marowambira ari kundibustemba handibi. Thank you very much. Pamusoro changamire ndaikumbira kuti ndibatsire panyaya iyi nekuti ndataura kuti baba mukuru wangu vari good at words. Tati baba mukuru wako munyaya iri before this good nhasi hawamumba asi kana uine imwe nyaya nabawa uya neimwe nyaya nabawa unosimuka mumusha musingatauri. Thank you, bye bye.